vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai batapinda mune mamwe mamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndauyawo nechichemo. Ndiri kutsvakawo rubetsero. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakapindawo muno muSouth Africa mugore ra2013. But mukoma, kana ndakatarisa upenyu hwangu hwandiri kurarama, hapana kana chiri kumbobuda. Ndikawana basa riya randinenge ndawana rinobva rangopera zviya zvinenge zvisina kana notice. Mabasa acho andinoshanda ndinotofarirwa nevarungu chaizvo, asi zvinhu zvacho hapana kana kwazvinombosvika. Uye since ndakapinda muno muSouth Africa, kana ndikatarisa kubva pandakauya muno muSouth Africa, handisati ndamboshanda basa randinotambirawo mari inenge iri more than 2000 rands. Ndinongotambira mari inenge iri below 2000 rands chete mukoma. Kunyangwe zviya ndiri pavanhu chaipo, kana pakataurwa nyaya yakaipa, ndinonzi ndinenge ndataura nyaya iyoyo. But yet inini panyaya idzodzo dzinenge dzichitaurwa, hapana kana wani zvayo yandinenge ndichimboziva. Vana vangu chaivo handikwanise kuvachengeta, ndinongoita upenyu hwekutamburira. Ndikafambidza nawo nemunhurume, kunyangwe ndisina kana chandinenge ndambomutadzira, munhu uya anobva atanga kungondi-ignowawo. Ndapinda muno muSouth Africa pandakaona kuti upenyu hwangu hwainge husingafambi. Ndakabva ndatombosvikawo pastage yekuti ndakatora sarudzo yekuti ndinge ndichitengesawo muviri wangu. Asi chakandinetsa ndechekuti pacho pandakazama kutengesa muviri wangu, ndakabva ndatadza kutengwa. Handitengwe mukomanashi kunyangwe ndikazama kutengesa muviri wangu. Mugore ra2015 ndakatiwo regai ndimboendawo kumusha. But dambudziko rakaitika nderekuti ipapo takati tiri munzira kuenda kumusha, bhazi ratainge tiri rakabva raita accident. Mukomanashi, upenyu hwangu hwakandiomera. Chero ndikaudzawo vanhu nhamo yangu, vanobva vati iwewe unonyepa, nekuda kwekuti kana vanhu vakanditarisa handisi munhu anoshoreka. Asi ndashayawo kuti ndodii. Ndakambofamba-fambawo kumaprofita kutsanya ndichinamata chaiko, asi zvinhu zvacho zvakabva zvatoita wese vedare. Ndibatsireiwo, handizivi kuti ndo racho rinonzi jambwa nemunyama racho here. Now ndava ne32 years, makore angu ekuberekwa. Ndakambozama kumisa imba, asi zvakaramba. Ndinogona kana kupedza gore rose ndisina munhurume anenge achingondiudzawo kuti ndinokuda. Ndinotombogezawo nezvinhu zviya zvinonzi zvinodzinga minyama, asi hapana kana chiri kumbobuda. Ndofawo here ndisingakwanise kurera vana vangu. Ndine vana vangu vaviri. Ndibatsireiwo, ndinokumbirawo kuti munge muchindiverengerawo nyaya yangu. Please hide my identity. Ndinokumbirawo kuti kana mazoverenga nyaya yangu munge muchizondiposta. Ndatenda. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi, inini kana makanditarisa ndiri munhu wekuti handishoreki, asi dambudziko ndiroro rekuti ndinosangana neminyama yakasiyana-siyana. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndasangana nerimwe dambudziko, handizivi kuti dambudziko racho ndicharigadzirisa sei. Zvese izvi kana ndakazvitarisa zvakatanga mushure mekunge ndasangana neumwe murume. Murume uyu akabva azondikumbira phone number dzangu ndokubva ndazomupa. Ndakati mumwe musi ndichipinda zvangu mutauni, but transport musi uyu yainge ichinetsa zvekuti ndakabva ndazomira paroad for more than 2 hours. Makombi ainge achiuya, but makombi acho ainge achidhura nekuda kwekuti musi wacho iwoyo kwairakidza kuti kwainge kustorina transport zvamuchose. So ndakabva ndati regai ndingomirira kusvika ndawana transport iri cheap, nekuda kwekuti mari yacho yandainge ndiinayo yainge iri shoma. Ndakaona kuti kana ndikangokwira makombi avo ainge achidhura ndaisazokwanisa kuzosvika kwandainge ndichida kuenda. Plus ndakabva ndatya kuti right now kana vanhu ava vachidhurisa makombi ekupinda mutauni, what more kana ndava kutauni kwacho.
kana kuri gunzi ndikazoshaya transport ndinozoita zvekuita sei. Ndakamira parodhi paya kusvikira pazomira imwe motikari. Motikari iyoyo yainge iri yerudzi rweBenz. Maiva neumwe murume uyu akabva ati kwandiri, sisi imimi muri kuenda kupi? Because iye akabva ati handisi kuda kukwidza vanhurume, ndiri kutya kuti munokwanisa kuzondirobha. Ndokubva ati pindai, but akabva azotakura vamwe vanhu tu. Vanhu ava vainge vari murume nemukadzi. Akabva ati it is fine, chaainge asingadi kutakura vanhurume vakawanda. Saka takabva tazopinda motikari make tiri 3 kudaro. Vanhu vaya 2 vakabva vazosara muroad, but inini ndainge ndichipinda mutown. Saka vanhu vaya vakatakurwa vakati vaburuka. Murume uyu akabva atanga kutaura neni, and the way ainge achitaura neni ndeiya yekuti ainge arakidza kuti ane interest neni. Akabva ati ndipewo phone number dzako sha, ndichazoda kutaura newe. Inini ndakabva ndamupa murume uya namba dzangu. Ndainge ndava kutonakidzwawo naye murume iyeye because aiva nemamwe masasi ainge achisekesa. Plus motikari yacho mukomanashi yainge yakanaka kunze nemukati, yaiva nekamwe kastyle so kandainge ndisati ndambosangana nako. Nerunako rwaiva nemunhu uyu, hakuna mukadzi angaramba murume iyeye kana akamuona. Plus airakidza kuti munhu aiva nema-assets ake. Saka neniwo ndainge ndatotapirirwa naye. Ndava kunoburuka paya, murume uya akandisiya ndichiburuka. Ndokubva atanga kuita majokes zvekuti kunyangwe inini ndakabva ndatanga kunyara nemajokes awo ainge achiita kwandiri. Akabva ati mira zvako sha, ndiri kuda kukudzosera mari yawabhadhara. Asi mukunondidzosera akabva aburitsa wallet yake. Ndokubva andipa 20 US. Apa muwallet make mukomanashi mairakidza kuti mainge makazara mari. From there on ndakabva ndangovawo confused because achinoburitsa 20 US iya akabva ati une change here, because ndiri kuda change yangu. Ndikabva ndati naye hamusi kuona kuti mava kutondiseka, change yacho ndingaiwana kupi? Anyway akabva ati chitora zvako. Apa ndainge ndabhadhara $. Saka akandipa 20 US plus $. Rangu riya randainge ndabhadhara. Akabva ati enda unotenga pizza, spoil yourself. Manheru ndakati ndakarara, foni yangu yakabva yarira. Ndikadaira foni, but ndichidaira ndainzwa munhu kuti wandainge ndichitaura naye pafoni, zita rake rainge richitonzwika kuti ainge ari padoor. Ndakamubvunza kuti you are sounding semunhu ari padoor. Akabva ati yes, vhura door. Mukoma ndakatombokata foni nekutya kuti how did he find pandinogara, asi ndakangozvishingisa ndichitoona kuti munhu uyu ainge akamira padoor uye aitonoka. Ndakabuda ndikabva ndaona kuti ainge ari iye, but murume uyu ainge akapfeka sutu yake yainge iri yeblack. Ndokubva anditora tikabva taenda kumotikari kwake. Tapinda kumotikari kwake akabva atanga kundibata-bata. Handina kukwanisa kana kubvunza zvakawanda nekutya. Akabva atanga kundibata-bata kusvika azoita bonde neni. Apedza kuita bonde neni akabva andiudza kuti there is a meeting yaari kufanira kunoatenda. Apa wainge watova usiku. Ndakatya kana kumubvunza kuti imeeting yakaita sei inoitwa usiku hwakadai. And the way yacho yaakandimanikidza kuita bonde neni mumotikari make, zvinhu zvandisina kufarira, because there was a point yandakatombomuti madii mamira, tadii zvedu tangopinda mumba, because inini I stay alone mukomanashi. But iye akabva ati no, ngatingozviitira munomu, tichazoitira mumba next time. Ende tiri mumotikari make mukomanashi mainge muchinhuhwa maherbs. You know, mamwe maherbs ayaya ndio ainge achinhuhwa mumotikari make, but handina zvangu kuda kubvunza. Saka ndaburuka kudaro akabva avhura window remotikari yake, akabva andidaidza kudriver's seat. Ndokubva andipa rimwe bunch remari. Ndichinopinda mumba ndokubva ndazonoverenga mari iya yamukoma yainge yakawanda. It was close to $10,000 US. Ndakarohwa nehana because muupenyu hwangu ndainge ndisati ndambobatawo mari inodarika $1,000 US. Chinondinetsa mukomanachi ndechekuti murume uyu haana kana kuzombondifonera, ende nanhasi uno ndinogara ndichingotraya namba dziya dzaakambondifonera nadzo, but dzinoti kana ukangodzifonera dzobva dzangoti no longer in use. Now mukomanachi handichanzwisisi, because zvinoitika pandiri now ndezvekuti
kana yava nguva iya yekuti ndinenge ndava kugeza ndinotanga kungorwara, ndinenge ndichinzwa chibereko, but zvinhu zvese izvi kumashure uko ndainge ndisingambosangani nazvo. Nawo kana ndikatanga kurwara nechibereko ndinenge ndichitadza kana kugara pasi, ende zvava kundityisa ndezvekuti ndine dzimwe hope dzandinorota, like ndinorota ndichiendeswa kuchipatara. Ndiri kuchipatara kuya mukoma, pane umwe dokta anobva angouya obva andiudza kuti iwewe tiri kufanira kuti tinge tichikubvisa chibereko chako nekuda kwekuti chibereko chako chaora. Ende panobva patouya vamwe vanhu vanenge vachindimanikidza kuti chibereko changu chinge chichibviswa. Saka zvinhu izvi mukomanachi zviri kugara zvichingondityisa, especially hope idzodzo dzandinorota. Kana iri mari iya yandakapiwa nemurume uya, handirangariri kuti pane chine musoro chandakaita nemari iyoyo. Mari iyoyo mukomanachi yakangopera zvisina kana tsarukano, but dambudziko rangu ndiroro mukoma. Kumashure uko mukomanachi ndaiva munhu ainge asingamborwadziwi nejeko kana ndichienda kumaperiods. Ndaingoenda kumaperiods ndichingonzwawo pain iya yeperiod pain, but now kana ndichienda kumaperiods mukoma, kana kutsika pasi handikwanisi. Ndinenge ndichirwadziwa zviya zvinenge zviri beyond normal, zvekuti pain yacho you can't even handle it. Kunyange kubasa vava kutoziva kuti ndine mazuva ekuti handitokwanisi kuuya kubasa. Mukadzi wemurungu wangu ndakamuexplainera kuti ndo zviri kuitika pandiri. Iye akabva angoti chimboenda unotestwa, maybe une kensa yemuchibereko. But nehope dzandinorota idzo mukoma dzekuti ndinorotiswa ndiri muchipatara, ndakarara pamubhedha uya wemuchipatara, pobva pauya dokta iye obva ati chibereko changu chakaora, saka tinofanira kuti tinge tichichibvisa. Ende iye munhu wandinorota achindiudza kuti chibereko chako tinofanira kuti tinge tichichibvisa, hakusi kunzi anenge achindikumbira oro kundibvunza kuti ndizvo zvauri kuda kuti tinge tichiita here. Anenge achitondiudza kuti ndizvo zvatasarudza kuti tinofanira kukubvisa chibereko chako. Saka now ndatova nefiye iyoyo yekuti ndinokwanisa kuzotobviswa chibereko, kana kuti maybe ndichazobatwa nekensa yemuchibereko. Inini mukomanashi ndine mwana wangu 1 agere naamai vangu kumusha. Kuuya kwandainge ndakaita kuno kuHarare dzainge dziri nzira dzekuti nditsvakewo chinhu chinokwanisa kundiraramisa inini, amai vangu nemwana wangu avo vari kumusha. But now ndava kutya kuti kana zvikanzi ndazobatwa nekensa yemuchibereko Naye, ko amai vangu nemwana vanozosara vachichengetwa nani? Mukomanachi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu avo. Vakabva vazosenda imwe meseji vachiti mukoma, pamari iya yacho yandakabatiswa nemurume iyeye, chinhu chandingangoti ndakangotengawo, chandingangoti nhasi ndinokwanisa kunongedzera imombe 2 ndidzo dzandakatenga pamari iyoyo. Kunyange amai vangu ndakatozeza kuti ndinge ndichivaudza kuti mama, kunoko ndiyo mari yandiinayo. Ndakatya kuti vanozondibvunzisisa kuti mari iyoyo wakaiwana kupi, because kunoko munhu wandainge ndichishandira anondipa 120 US pamwedzi. Ndakangoti amai, ndinokumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo munhu ari kutengesa mombe ndokuzotenga kwandakaita mombe idzodzo 2. But nanhasi mombe idzodzo mukoma hatisati dzakwanisa kubatira zamu. Zvinhu zvinogara zvichingondinetsa. Kunyange ivo amai vari kungoti zvimwe kuda vanhu vemuraini havana kufara nazvo, sezvo pamba pedu pangoriwo pamba pakashoreka. Saka ndopfungwawo dzaamai. But inini ndiri kususpekta kuti zvose izvi zvinenge zviri kubva pamurume uya wandakasangana naye. Ndiri munhu ava kungogara achingotya kuti maybe munhu uyu kusangana kwaakaita neni pabonde, maybe akatondiitisa mhiko dzake, zvimwe kuda munhu akatoromba zvake. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaurei naye mucomment section. Asi kurudziro yangu ndeyekuti dai wamboenda kuchipatara, at least ukwanise kunoona kuti dambudziko nderipi. Mwanasikana uyu akabva ati kuenda kuchipatara ndinoda, but ndiri kutya kuti hope idzo dzandiri kugara ndichingorota ndiri kuchipatara ndinenge ndichiudzwa kuti chibereko chako chakaora, zvimwe kuda ndikazoenda kuchipatara ndinenge ndazotozadzikisa hope idzodzo.
pari zvino ndiri kuzama kunamata ndichidzinga mweya uyo uri kuda kuti ndinge ndichiita kensa yemuchibereko. Hei, zvakangoma hazvo vedwe, asi ngatitaurei naye mucomment section.